Hei maridzo yatakanzwa paari yatinokuparidzira ivo kuti Mwari chiedza hamune rima maari. Kana tichiti tinoyanana naye tichifamba murima tinoreva nhema, hatiiti zvokwadi. Asi kana tichifamba muchiedza saiye ari pachiedza tinoyanana isu. Afrika yedu. Hei maridzo yatakanzwa naPauro mwazha weAfrika. Iyo inchuma saizwa inokwa mkulungulu yokuti Mwari chiedza okuba mkulungulu Mwari hamune rima uye abuko obumnyama. Nokana isu tichiti tinoyanana naye ngabe tina siti sibuyelana naye kuti tifambe sezvakafamba iye. Kufanele sihambe ngendlela ahamba ngayo. Afrika yedu. Ndosaka muimbi achiti bvuma itirura. Ingakho umculo athi vumani nilungu. Lokuti chinonzi chipostora kureurura. Ngoba isipostoli kuhlambuluka. Ndosaka vamwe vedu vakazorashika. Ingakho abanye bethu balahle. Lokuti kureurura ndomedzi zvinoisa vanhu kuna Mwari. Ngoba kuhlambulula iko kusa abantu kuNkulunkulu. Afrika yedu. Noisu tinotungamirwa nomweya. Ngoba thina sikholwa ngumoya. Nokwakana tichiti hatine zvivi tinozvinyengera. Sithi asinazo izono zvokwadi haisi matiri. Iqiniso alikho kithi. Ndosaka tauya kuna Mwari. Ingakho size kuNkulunkulu. Ndambotaura ini ndichiti Ngiye ngakhuluma ngathi haisisiri nguva yekuchatarisa murume wako asisi isikhathi sokubheka kana indoda yakho kutarisa mukadzi wako. noma ukubheka umfazi wakho. Inguva yekuzvipa kuna Mwari. Isikhathi sokuzinikela kuNkulunkulu. Inguva yokudzokera kuna Mwari. Isikhathi sokubuyela kuNkulunkulu. Nekuti nguva yacho yasara diki diki. Ngokuba isikhathi esisele Nguva sincane. iyi ichashayikwa hama yangu. Lesi isikhathi sizoswelakala. Nguva iyi ichashayikwa Lesikhathi yekureurura. sizoswelakala sokuhlambulula. Nguva yekusunungurwa Isikhathi ichashayikwa. sokuhlambulula Mumwe nomumwe kutongwa sezvaakabata. omunye nomunye ahlulela ngendlela Afrika yiyo. yedu. Chinhu chinotyisa kwazvo. Into esabisayo kakhulu Zuva rokupera. usuku lokugcina. Kana Ishe ava kuya kuzotonga kekupedzisira. Inkosi mayizokwahlulela Noti kokugcina. zari kutongwa kuchauya. Balekani ukwahlulela Nokuti kuzayo. Jesu ava kuya somutongi. Ngoba Jesu uza njengobahluleli. Wakamuya somupolisi. Weze njengomusidisi. Akatibvisa murima akatisa Wasikhiphe muchiedza. emnyameni wasibeka Asi ekukhanyeni. tichatongwa namabasa. Kodwa sizokwahlulela ngemisebenzi. Zvikurizvakari yake. Kakhulu thina sasala kuzwakani yakho. Tinashokora zvokwadi. Vanhu ngavazvireurure. Mawahlambulule.
kana tichifamba muchiedza saiye ari pachiedza tinoyanana isu neropa raJesu Kristo mwanakomana wake rinotinatsa pazviri zvose. Kana tichiti hatine zivi tinozvinyengera zvokwadi. Kana tichiti hatine zivi tinozvinyengera zvokwadi haizi matiri. Kana tichizvirevurura zivi zvedu iye wakatendeka wakarurama nokudaro kuti unotikanganwira zivi zvedu nekutinatsa pakusakarurama kwose. Kana tichiti hatina kutadza tinomuita murevi wenhema neshoko rake harizi matiri. Afrika yedu, Afrika yedu. Kutanga kureurura pamberi pani Pala ekuhlambulula phambi kaNkulunkulu. Wareurura wosiya Mawusuhlambulule bese uyaye. unonzi kupfidza kutadza. Ukugcina ukona. Vazhinji unonza zvichinzi nhasi vhangeri yarohwa. Abaningi uzabethi hayi namhlanje Wazvinzwa nhasi. Uzwile namhlanje. Inenge ichita kufoshorerwa munhu kudai. Iyabe ifoshelelwa umuntu. Asi nhasi yakanangana newe. Kodwa namhlanje ebhekane nawe. Kana watenda wagamuchira. Awusokholiwe wamukela. Magirlfriend wakanga unawo nhasi delete. Ama-girlfriend obonawo delete namhlanje. Afrika yedu arimo mumafoni enyu. Akhona emafonini wenu. WhatsApp enya varimo. Kuma-WhatsApp akhona. Siyai kutadza. Yekani ukona. Ityai Mwari. Sabani uNkulunkulu. Afrika yedu nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Ngokuba isikhathi sakhe sokwahlulela sifikile. Tichatongwa namabasa. Sizokwahlulela ngemisebenzi. Tichatongwa nezvatakabata. Sizokwahlulela ngesukuphela. Tichatongwa nezvatakaita. Sizokwahlulela ngesakwenzayo. Nezvatakaita nomuviri. Nesakwenza ngemizini. No inguva yekudzoka kuna Mwari. Manje isikhathi sokubuya kuNkulunkulu. Nokuti nguva yacho ichipo. Ngokuba isikhathi sisekhona. Afrika yedu kwete kuti nezuva rekupera. Hayi ukuthi ngosuku lokugcina. Tozonzi bvai kwandiri vaitire zvakaipa. Bese ukuthiwa sukani kimi nina benzi bamanga. Isu tirisu takanga tiri number 1. Thina kuyithi besi number 1. Bakuti isu takatenda mashoko aMweya Mutsvene. Sithi yithi sakhola amazwi kaMoya weNgcwele. Afrika yedu vazhinji varingobatira pana 20 February. Abaningi babambela ku 20 February. Asi zvakadzidzisa Paul Mazvafrika kubva kumashure kwomunhu ari pazviri asi kubva pazviri. Kodwa kwafundisa Paul Mazvafrika emuva. Asi munhu ari kubatirira bedzi pakuti mutumwa akangotaura bedzi kuti Alfred kushamisa ndiye mukuru wani. Umuntu ubamba ukuthi wathunywa izvozvo zvaumubvisi. Asi pane zvaakatirayira kuti tisaita uri pazviri. Kuba singakwenza sisuke kufa kurashwa. Uyo faula. Hazvibatsiri izvozvo. Akusizi lo. Kwaye hazvibatsiri kuvimba netemberi. Akusizi. Kana vanhu vachinamata zvifananidzo. Abantu mavekhola. Afrika yedu vanhu reururai. Abantu shambululani. Kwai kubva pachakaipa kuziva. Ukusuka ebubini noibvai pane zvakaipa. kumane ebubini. Mutevere Jesu. Ilandele Jesu. Mutende kwaari. Ikole kuye. Pane zvose zvaakadzidzisa. Uko wonke akufundisa. Akazvisa mune wakatumwa Paul Mazvafrika. Ndosaka achichemba misodzi. Ingakho ekhala achidilanda kuona kapororo. Eti ngabe kanozadza kuchanza. Ndinozvibvunze nhasi ugere ipapo kuti kana nhasi kuchinzi nhasi muchanza chewakatumwa ndinokwana here nemaitiro andiri kuita. Kana unoda kuti haukwani ndiyo nguva yekudzoka pamberi paMwari pano paaritari yaJehovha wozvireurura wopfidza Mweya Mutsvene waMwari wo pakati pako nezuva rekupera mweya wako uwana zororo nokuti nyama iyi inonyengedza nyama chayokukuona. Afrika yedu nyama iyi haina maturo inyama ina msebenzi nokuti ndiyo inoita zvose ndo inokuchiva nokuti iyo payo yakatogadzirirwa
yakanasirwa kare ngokuba yona yalungiselwa kwayo nyama kuvu kukuora yona inyama iya emhlabathini yebo Afrika yedu ndakambotaura sabata rapfuura ndiri panapa ngakhuluma isabatha elidlulileyo ngilana ndikati kana ndakuona nyama zvairi ngathi mawufuna ukubona inyama iyi kugeza kwemazuva maviri bedzi yeka ukugeza insuku ezimbili kana kuti ingofamba kubva pano kuinda paSunnyside aponi hamba usukela noye Sunnyside ubone unosvikapo ipapapo yakutokudza kwayo chaiko chaiko uzofika lena kuti isikuthela ndikwakukuora ukuthi mina ngiyabona no vanhu vanonyengedzwa nenyama abantu bakhohliswa inyama Afrika yedu kana ari mukadzi bakungumfazi achibuda mumba ephuma endlini anombotanga inda pagirazi ziguru rekwamakoria ozvitarisa front face obva ashezheuka ozvitarisa inyama iyoyo yari kutarisa nezuva rekupera inenge ichinda kuvhu kana ari mufundisi anenge achiti tinoisa ivhu kuvhu Afrika yedu asi nhamo iri pane mweya mweya une nzvimbo mbiri Gehena neparadhaisi Gehena ndo vanoramba Jesu noinguva yokuzvigadzira uchiri pano nyama nomweya zviri pamwe chete zvanzina Jesu irwai kupinda nesuo rakamanikana suo rakamanikana ndiro rinoti unoona mari yemurungu mubasa asi shoko raMwari rokudza kuti murayiro wakati usaba asi opportunity yokuti utore iripo wobva wasiya ndo inonzi nzira yakamanikana iyoyo asi kwai vanoiwana vashoma nokuda kwezvivi zviri mumu nondonguva yokudzoka kuna Mwari pazuva ranhasi chimbotendeukawo nhasi woimbodzokerawo wachisikwa chitsva kuti nhasi hasoweri arandibatsira ndakanga ndichibasa handichabi ipo panapa pakasumuka munhu akachitenda kuti ini ndakanga ndiri musatanist unoziva vanhu vachiti vharai maamburera haisi nyaya yekuda kuona kuti munhu atendeuka chokwadii inyaya yekuda kuona kuti kana akuzouya takuzosangana naye tizive kuti ndiye musatanist uyo asi anenge akatotendeuka asipo panapa pandikangosumuka ndichiti ndinotenda Mwari akandiropafadza nemota purato iri panzamo ndisati ndatopedza vanhu vanenge vatouchira maoko zvinhu zvisingaendisi kudenga asi shoko raJesu rinoti mufaro uripo pamusoro pakudenga pamusoro pemutadzi mumwe chete anenge adzoka pane zvakaipa zvake iye ndiye anofanira kuuchirirwa maoko nokuti ndo vatinoimbira tichiti tafanana nejecha regungwa kunyange ukauya uchitiudza zvemabhizinesi nemota 100 mota dzapa timbofi takadzimbira kuti dzafanana nejecha regungwa asi dai dzirikatendeuka nhasi pano tinotoimba kuti tafanana nejecha regungwa Afrika yedu nokuti kunenga kunenge kuchifara pamusoro pemutadzi mumwe chete adzoka zvinoiwe nhasi dzoka ngirozi dzipembere nokufara nokuti ndo zvawakadaidzirwa ndo zvawakapfekera gemendi pazuva ranhasi kuti uve munhu waMwari munhu waMwari chaiye wokuti kana kuchinzi nhasi unomenyeka wopinda mumuviri mutsva wosangana naIshe wedu Jesu Kristu makore Afrika yedu kana uchinzwa hana yako ichirova uya ureurure kunokuve Afrika yedu nekuti nguva yacho yekureura ichiripo nguva iyi ichashayikwa kuungana kwatiri kuita ukuku tichakushaya wakuti uchifona kuti mufundisi zindi muripi anoutaura kuti ashamwari hakusi kubunika Afrika yedu vaksini rinenge rakagarira
nedii, mapurisa akavandira nedii, amaphoyisa ahlele eceleni zvichitsvaka iwe mupostoli. bafuna wena mpostoli. Zvino inguva yekudzoka kuna Mwari Isikhathi sokubuya kuNkulunkulu. nokuzvigadzira nguva ichipo Nokuzilungisa isikhathi kuti kana achizoonekwa tifanane naye. Ngoba ibonakala Ndo sifane naye. zvaakatumirwa Paulo Yilokho mwazvaafrika. wathunyelwa Ndo Paulo zvari mwazvaafrika. kuraramisirwa. Yilokho Akamira akufinyelela. kuti iwe uwe munhu waMwari chaiye, Wenza kuba wena ube umuntu nokuti kaNkulunkulu. akati nyika yangomira kuguma Wathi umhlaba ube nokuda ukuphela. kwevamwe vedu asingadi Ngenxa kutendeuka. kwabanye abangafuni ukuphenduka. Afrika yedu nonhasi mbowo wekutanga kutendeuka, Namhlanje iba ngokuqala ukuphenduka. kusiya chakaipa, Ushiye okubi. kusiya zvivi, Ushiye izono. kuti mweya wako ugwana zororo Uba pazuva umphefumulo kudenga. wakho uthole ukuphumula ezulwini. Afrika yedu kwete kuti tozoona vanhu veBOT varivo vari kunzi naishe Jesu uyai kuno. Hayi sibona abantu beBOT kuyiba kuthiwa Nkosi uJesu Iwe izamina. waitonhorwa nechano siku nesikhathi, Wena ushanga amakhaza asi esikhulu kuti nasemini. vetsindondi, Uthi ngowetsindondo. asi pane zvakarayirwa naPaulo mwazvaafrika Kodwa kuti kulokho kuzviita. kwalelo Paul mwazvaafrika ukwenza. Ndo nhamo yake Paulo mwazvaafrika. Iyo inkinga yakho Paul Ndo mwazvaafrika. zvaari kuchema panguva Yilokho ino. akukhalela ngalesi sikhathi. Afrika yedu notendeukawo nhasi, Phenduka namhlanje. kana kuchinzi nhasi imbodzokawo Makuthiwa namhlanje kuti inini phenduka. ndakanga ndiri muroya Mina handichadi. bengumthakatha ngisafundi. Pane hapambosungwi munhu, Akuboshwa munhu. asi vatungamiri vanotofara, Abakhokheli woiswa bayajabula. maoko pamusoro, Babeke izandla ekhaya. woponiswa. Kusindiswa. Ndo zvaakatumirwa Paulo Yikho mwazvaafrika. wathunyelwa Paul mwazvaafrika. vatungamiri havafari anofara ndimwari ndimwari naivo vatungamiri vanofana kutodzoka hongu pazvakaipa zvani Afrika yedu ichokwadi. Liqiniso. Nevatungamiri vanofanira kudii? Kudzoka. Nabakhokheli kufanele babuye. Tose tinofanira kudzoka pamberi Sonke kumele pani, sibuye phambi kaNkulunkulu. nekuti nezuva rekupera Ngokuba ngosuku lokugcina. kudenga kunenge kusina mufundisi, Ezulwini kuzobe kungena kudenga mfundisi. kunenge kusina bishop, Ezulwini kuzobe kungena kudenga bishop. kunenge kune munhu naMwari. Kuzobe kunomuntu noNkulunkulu. Taito iyi inenge yasara pano Ithethe panyika, izobe isele emhlabeni. yamuri kuzvivanza nayo Elizifihla ngayo. muchiti sezvo ndiri nima imuvhangeri Njengoba mukuru, kuyimi maimvangelo no omkhulu. ndikazoreurura izvi vatendi vanozoti kudii? Amakhola bazothini. Aiwa vatendi vanototaura Abakhola bazokhuluma. zvandiri kutodzidzisa panapa izvezvizvi Ekufundisayo lokho. zvatova kuhararo zvandiri kutaura panapa Ekukhuluma. Afrika yedu. Saka havatadzi nokuti basa Angeke rani, bayeke ngoba asi umsebenzi kuna wabo. Mwari unenge wachena. Kodwa kuNkulunkulu uzobe sewuhlanzekile. Afrika yedu iye nezuva rekupera munhu iye anenge achizosangana naJesu uzohlangana noJesu. achibvunzwa, Ebuzwa. noSatani mupomeri manje. uSathane uzobe Panguva ino yanenge emthumela. achikuti tora hazvina basa. Uzobe ethi thatha kuna Ona msebenzi. mukadzi uyu ana magaroka. Uyabona lo mfazi. Afrika yedu nezuva rekupera Satani Ngosuku iye lokugcina uSathane loyo. ndiye anenge arizve pamberi pechigaro Uzobe chaMwari phambili kwesihlalo sikaNkulunkulu. achikuroverera kuna Mwari Ekushayelela kuti kuNkulunkulu. Jehovha kutonga kwako ndekwazokwadi. Jehova ukwahlela kwakho Vanoita upombwe kweqiniso. vanopinda here. Abenza ubufebe Jehovha bangena. havapindi zvonzi uyu wakapongwa. Bese kuthiwa bangeni bese kuthiwa Vanomba vanopinda here. abantshontsha Jehovha bangena. voti havapindi. Othi abangeni. Satani obva ati wakati hakupindi chakaipa kana chiri chimwe chete. Wathi wena wathi Ko uyu wakanga akungeni achichiva noma lona wehawuke. Afrika yedu Satani ndiye munhu achawokupedzisira kuzopinda mugehena. Ugcina ungena egehena. Anasakona kuti timu rake rese rapinda Esebonile ukuba abantu bakhe bonke bangenile. achikuroverera. Ekushayeleni. Afrika yedu saka siyai nyika nezvinhu zvayo. Yekani umhlaba nento Irwai zawo. kupinda neso Ilwani rakamanika. ungena ngomnyango Razina Jesu omncane. vazhinji vachaedza Yetwa Satani, nguJesu. vachatadza. Abaningi Asi bazokwehlulela. vachirega kuva mumwewo vachatadza. Yeka kuba ngabanye Ivo vamwe bazohlulela. vachapinda. Iba ngabanye bazongena. Afrika yedu nokuti Satani ndo zvaakamirira Ukuba izvozvo. uSathane ulindelo. Pano panyika anenge achikuvaraidza Lapha emhlabeni uzobe kulibazisa. sekuvaraidza kwaakaita Evha, Njengokulibazisa kwakhe. achikuratidza muti, Embonisa isihlahla. achititarira kamuchero uyu. Ethi bheka lesithelo. Aiwa nyaya iripo bedzi pamuchero uyu. Indaba ekhona Inyaya yekuti kulesithelo. unozoziva zvakanaka nezvakadi. Uzokwazi okubi Satani nokulungileyo. akanga achinyepe, uSathane wayeqamba akanga amanga. achitaura chokwadi, Wayekhuluma asi iqiniso. chirevo chakanga chakatemwa kare Kodwa isisho kuti sasitshela nomusi kudala. waudya uchafa. Ngalesikhathi udlale isidlo zofu. Afrika yedu
zano rasatani rinoyasira kadi Iqhinga likaSathane liza njengelihle. asirichikuisa mukuparadza. Kodwa likusa ekubhidlizweni. Eva akasvika pakutadzira Mwari uEva wafika ekuboneleni uNkulunkulu. akadya muti wekuziva zvakanaka Wadla isithelo nezvakaipa sokwazi okubi nokubi. kwakutonopawo nemurume wake Adhamu. Wanikeza indoda yakhe uAdamu. Adhamu akatozotopengenuka vakutoona kuti takashama. uAdamu wathi mayiphapama Satani akatovataura kuti muchaziva chakanaka nechakadii. uSathane wabatshela vakatozoti kalika tatushama naye. babona ukuba banqunu. Afrika yedu ndo zvimwe chete naSatani panguva ineyi. Yikho okwenziwa nguSathane ngalesi sikhathi. Kuvaraidza neWhatsApp. Ukulibazisa ngeWhatsApp. Izvezvi ndikakubvunza kuti bhaibheri wakapedzisira Wena riverenga manje rini? ngakubuza uba ugcine nini ukufunda iBhayibhili. Wakaripedzisira rini? Ugcine nini? Afrika yedu asi WhatsApp tikatarisa unogona Kodwa iWhatsApp togona tokuona chitonzi online izvi. Ngabona online man. Afrika yedu zano raSatani rinoyasira kadi Sathane ngathi li. utori online pano Online manje njengoba silana. Afrika yedu zvino Mwari ngatibatsire. uNkulunkulu Togoti akasisiza. takawirei muchechi yake. Sithi sizelene echechi yakho. Togoti takatevererei paulo mwadla weAfrica. Sithi Paul manje weAfrica. Afrika yedu nokatifambe bedzi zvakafanira ivhangeriani yaMwari. Afrika yedu Mwari aropafadza usakweda mari ake zvinokusinga pei.